maiva muna 2015 ndiri mudhikoni kusendi Barnabas kukwekwe. Kwanga kune musangano kwa Josefa Sekuru Munyongani vakauyawo nekuti vaifanira kuuya. Saka vauya vakati kuna baba mushoereki, baba dai dai mudhikoni anoda kugadzwa uya. Vamushoereki vacho ndihava. Baba vauya vakati shamari Sekuru vari kuda kuona, ndakakudzira ndobva ndaendawo zvikanzi naSekuru pindai mudhikoni garai. Ndobva ndagara zvikanzi zita ndikazonge ndasvika pachaji office pamapurisa ndikati Mthuli lalele moyo, taurisa Mthuli lalele moyo. Saka vaiva nechimwe chibhegi chavo chavanga vanacho, ameno wanga vapawo kubishop's house nechepapa. Ndobva vaburitsa bepa izvi ndiro chairo ndavakaburitsa muna 2015 echimetro. Ndakangozobvisa nyaya yacho apa kuitira kuti tisafunga nyaya iyoyo asi tifunge zvanhasi. Saka Sekuru vakandisvitsa bepa kanzi munogona kuverenga pia, ndikati Saka yangoriwo nyaya yakanyorwa nevanhu vebepa nhau yaitaurawo nezveimwe nyaya yanga yangoitikawo kune rimwe dunhu yomupristewo yemanhemanhema, asi vanhu vanongozonyora. Ndobva ndaverenga. Saka pane shoko raiti scandal, zvanzi scandal unoiziva? Ndikati zvanzi scandal chiitsanangurai. Ndikati scandal sekunde zviya zvekuti saka mukutaura kudaro kana Sekuru ino muti ndokugadza ifei mechika zvakadai mechidamura moyo yevatenderi mechidai muti ndokugadza isei. Saka ndikati Sekuru zvinangu andikana don't tell me that taneta nenyaya idzi taneta. Saka ndiuze ndokugadza ifei nenyaya yakadai mudaita mupurisa. Ndikati zvanzi mechidai apa handisini. Zvikanzi naSekuru I will not ordain you. Ani yangu ikarova I will not ordain you. Zvanzi chikudai muno dai munodana baba mufere wacho ndavatana vangouya vamiramirawo hameno zvavakataurana naSekuru gare ndikanzi chigadzirai ugadzo huya. Saka musi weugadzo iyi isati yaitika Sekuru Munyongani vakambondirova papaki apo waiva misa yemusi wa 6 January. Saka Sekuru vanoiziva nyaya iyo. Saka tanga tamoita misa yerufu rwababa Batsimarimbe, Sekuru vakanditi zvino kana tine machalisi akawanda paya chipau chiya chinovhara pamusoro chinokwidibira chamunorongedza vana sister i1. Saka vakanditi unofungawo semunhu akaita theology wotorawo zvimwe zvimapurificator wovhara pamusoro. Anditi ndizvo nei? Ndati Sekuru tazoya kunoku manje kupapaki apo zvandakaudzwa nomubhishopu zviya semwana anoteerera chete ndabva kuseri kuya ndagadzira somudhikoni ndakangwarawo mazuva acho ndauyawo kuna Sekuru kuzobvawo kuSekuru zvaita chiuyai. Sekuru vauya kuseri kwealta vakasvika kanzi chichi ichi munochiziva izvi chichi ipurificate basa rayo nderekuti kana muprista wakanzi hino kana chiri saka munoziva kana ukaitwa benzi pavanhu chinhu chokutanga chinouya kuda kuchema. Saka ndaida kuchema zvino musodzi yange yazara. Kana musodzi ikazara mumaziso unodevelopa kastamina ukangohwaira kudai inoti choro. Kana nangofamba maziso ndakavhura ndechivati ndikangotsinzinya ndiri pamberi paya mwoyo wangu wakanudza kuti iwe unombofireiko. Saka ndakudududza ndichida kugara pasi kudai Sekuru vanevepo vari pano nhasi vakandibata ruoko kudai zvikanzi chii mudhikoni. Saka kuti nditi ndarohwa naSekuru ivo vari Sekuru. ndangoti vapana ndakagara baba pasi vanga varipo
ndobva vangondidhonza kudai ndidzokere paya pandaropa ndokudzokera hangu ndokuita basa rangu ndokupera ngoti omedza acho wakawira pamunhu anonamata dai rimwe munhu vanoita aenda musi waugadzo manje zvaronga zvese zvapera ndakagadzwa ka5 nasekuru babatike ndapfugama nanzi ezoti akumugadza munoziva kuti wekatora nguva wechigadzirirwa wechidzidziswa kuti aite zvinhu kwazvo ndakugadzwa paya ndakanzi Mthuli mwana wamai watsunga here ndona nanzi mwana wamai nditi blas ndatsunga eji yacho yanga isingaiti ikati wangu Sekuru ndatsunga nokuti taneta nazvo iko zvino tokugadzai ati ndiri vese vechiona kudai ezvo ndakukugadzai ndozonza kuti handichamuoni pechi5 ndo pandakazogadzwa manje ndikanzwawo grasi